Vakanzwa mweya kana kuti vakafemba gore ndo vakataura vakati, iwe murume uri kuzvitaura chawakatumwa, ukasataura ndinokupeta. Areruya. Naye haana kupokana, akangoti aiwa, kana paine mumwe acharota zvakare, aiwa, tinotenda amai. Areruya. Kune akatsina zvakare vainzi madzimai Kero, mufaro. Vakarota vakati, imi baba muri kuti taurai chamakatumwa, mufaro kwamuri, ukasataura ndichakupetai. Mufaro. Naivo ndo pavakataura vakati, ndakatumwa kurwendo rwechishanu, ndakatumwa ini kuti ndigone kunovarayiridza pavapesa, ndakatumwa kuvana vanotonhorwa nechando, vana ndinovada vanopiswa nezuva, vanotonhorwa, vanonayiwa nemvura. Mufaro kwamuri. Ndo paakaperetera nhau yake, pakaimbwa zvikanzi nyenyedzi yechishanu yaakupenya. Areruya. Mufaro kwamuri. Tinoda kuti titaure nhoroondo kwatakabva, mufaro, sekuda kwandaita kuti tizive kwatiri kuenda nai. Mufaro kwamuri. Saka mukuya akazvivanza ikoko, ndo kwakaita sekuti vamwe vanhu vanopokana, vaida kuti nai agone kupinda pakati pavo. Iye haana kutumwa akadaro, akanzi chienda iwewe unokura pako. Areruya. Pane vana vane mukaka pamuno vasati vaziva iyi nhau, nekuti ukaenda pavakaungana vakanzwa iyi nhau, vanotaura kuti hauna chaunotitaurira iwe, nekuti iyi nhau takaifunda kare, gara pasi tikutaurire. Areruya. Naye akataura akati, kuti tigone kuwirana navo, ndichavataurira gura dzaru, zvareva kune nhau dzavanoziva nedzavasati vakambonzwa. Areruya. Saka ndinotanga nedzavakanzwa kuti tigone kuenzana. Mufaro kwamuri. Areruya. Kutaura mukuunganidza kwake vaive nemukaka pamunhu, vamwe vanga vasingatomboziva nekuisa muchinjiko chaiwo. Areruya. Naiye anga asingatomboziva kuisa muchinjiko, akatoona uchiiswa nenyenyedzi paaiuya kunoshandira vanhu. Mufaro. Ndo vanhu vaishandirwa zvekuti isu takazosvikawo vanhu vaungana, takanzwa kuti vanhu vaiuya na3 kubva kunyika, kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Vanhu vaibva kuna naMutare vachida kupuhwa manhamba. Hareruya. Vanhu vaipona, vana baba naana amai. Hareruya. Chaishamisa ndechekuti ko uyu murume nhau yaari kutaura naye ari kuiwana papi, nekuponesa kwaari kuita, simba raainaro rekuponesa? Areruya. Vaiti vaungana, aitanga avaparidzira. Asati avataura nhau yake, aitanga avaparidzira, nekuti ndo ranga riri donzo. Anga anjena unokohwa mweya yei, akataura kuti handina kuuya nemagariko epamusoro penyika, izvo zvakagara tanga tiinazvo. Areruya. Kunyange baba Johani pavakauya, magariko anga aripo pamusoro penyika. Areruya. Saka chaive chishamiso maponero aiita vanhu. Ndiri kutaura vaifanira kunge hana dzavo dzakarova kuti ko iye ari kuita basa rakadaro ndiani? Areruya. Asi akaita murunyararo. Hareruya. Naivo vana vane mukaka pamunhu, akati chindiperekedzai kumitunhu yavo. Hareruya. Vanhu vakaenda Guruve. Hareruya. Vaenda Guruve, vanhu vakanzwa kutaura kwaPaurosi, kwavakataura vakati, kubvira baba vedu isusu vaDhaswesi vaparara, hapana ati auya nekutaura kwababa vedu. Imi kutaura uku makuwanepi? Hareruya. Mune mukaka pamhuno, kutaura kwaDhaswesi makuwanepi? Iri ngirozi Paurosi. Zvakaita kuti vagone kubvunza vana vababa aDhaswesi, vanonzi ana baba Asanda, kana pane vanovaziva. Vakati tinoda kuti tizive, vakomana, kuti mabva kupi, nekuti vanga vaine tsananguro dzavanga vainadzo. Areruya. Ndataura ndikati uru rwendo turi kutorera padzakaboponorerwa nai, ndiyo pakataura kati ndichadzibopera. Mufaro kwamuri. Zvechokwadi vakateera vana vaAdhaswis. Areruya. Vakasvika, takagara mugariro wamakaita kati watakaita ipapa. Areruya. Takatarira mabvezuva, vana mai kuruboshwe, vana baba kurudyi. Pagomba painge paine muchinjiko wanga wanyorwa nababa anga ari mudare. Areruya. Baba ivavo vanoti ndakanzwa izwi ndo rakandimutsa, rainditaura kuti enda unonyora zvakadai, zvakadai, zvakadai. Areruya. Nezvavainyoreswa vanga vasati vakambozviona. Areruya. Asi izwi ranga rakuratidza basa, ranga rakukonya, kunyange dai muvadare vasingabatwe nemweya. Baba Gracians vaitaura ivo vachiti ndainzwa kutaura kwaro izwi richinditaura zvekuita. Vakanzi enda unomutsa ngana nangana nangana, vakaenda usiku vakati ndiri kunzi ndinyore ndakadai ndakadai ndakadai. Ndiri kureva ndo muchinjiko wazonzi nevana vemuguruve. Muri kuziva here kuti makagara patsvimbo yemuguruve? Areruya. Tiri kutaura nhau yekwazvakabva. Areruya. Kuti tigone kuziva patiri muzuva ranhasi, tizive kuti hatina kurasika vana baba. Mufaro kwamuri. Areruya. Vadaro vana baba ivo vakateera vakataura kuti vakomana, kana pakauya muprofita anotaura ari muchamweya, nhau magariro amakaita ndo zviri mutsananguro. Mufaro kwamuri. Vakati musazochinjiswa uku kugara, nekuti ndo zviri mutsananguro. Areruya. Tiri kutaura tsananguro dzinopakatiswa vanopakatiswa tsananguro. Haasi wese anonamata anoti ndine tsananguro dzemuguruve. Kune vari kufunga kuti vane tsananguro dzemuguruve asi vasina chavainacho. Areruya. Vanazvo chaizvo chaizvo vakapupura nhau yatakagarira pano, asi nekuda kwenhau yetsino yagara muchinamato chedu, vari kutadza kuuya nevanhu kune muridzi. Mufaro kwamuri. Iyoyo haisi mhosva nhai? Haleluya. Hatina kugumira ipapo vana baba, takaenda Mamurehwa. Haleluya. Hati ndiperekedzei Mamurehwa. Haleluya. Navo vana veMamurehwa vamunoti vane nharo vai vai, hanzi havana nharo, asi vane tsananguro dzavainadzo. Mukaenzana navo kutsananguro havarambe. Haleluya. Naivo vakataura zvakare zvikanzi kutaura kwababa vedu isusu vaJakobho takunzwa muzuva ranhasi. Haleluya. Imi mune mukaka pamhuno, kutaura kwababa vedu Jakobho makakuwana kupi? Haleluya. Tiri kutaura muridzi webasa ari kutaura kuti pazvakavakwa matunhu ese paakavakwa ndaivepo, naidzo tsananguro dziri muguruve padzakasiyiwa muguruve ndaivepo. Aleluya. Zvekuti kana vachinge vakanganwa zvavakapakatiswa kuti vagone kuzoziva kuti uyu ndiye muridzi webasa, ndichavayeuchidza mubvunzo wacho. Kana vachinge vakanganwa uri mubvunzo wacho, zvino kana achigona kurangarira mubvunzo ozotadza mhinduro. Aleluya. Zvimwe chete ndo zvaakanotaura Mamurewa. Zvasaka kuti baba George mudare veMamurehwa vateere zvakare. Vakateera pagomba vakati ndoda kuona pamabva. Haleluya. Nekuti vanga vaine tsananguro dzavanga vainadzo dzekuuya kwemuridzi webasa. Mufaro kwamuri. Amen. Baba George vakasvika zvimwe chete zvimwe chete, vakaona magariro iwaya atakaita, vakati vakuoneka vakateedza vainzi baba Firipo vasati vachinjwa zita nemudzimu unoera kuzonzi baba Grasheni. Zvikanzi baba Firipo, inini ndakuenda, iyi nhau yamakagara iyi baba ndiyoyo nhau iri mutsananguro. Haleluya. Kana pakauya zveanotaura ari mumhepo achida kukuchinjisai aya magariro, musazochinja aya magariro. Ini baba George ndazviona, ndapupura, ndakuenda. Baba George vanonzi havana kuita nguva vakasvikonoparara. Aleluya. Asi vanga vapupura chii? Iri basa. Mufaro kwauri. Tiri kutaura nhau inopupurwa nevane tsananguro, kwete nevanofunga kuti vane chii, vane tsananguro. Aleluya. Mufaro kwauri. Mufaro. Saka tiri kutaura nhau, tiri kutaura tsananguro dzavo dzanga dzakupatsanurwa, nekuti dzanga dzakurapanurwa nebasa. Zvino chishamiso nhasi, naivo vakuru vakasiya vanzi vakuru vari kuziva kuti iri basa rine muiti ari kuita, asi nenhau yekuti vanhu vakushandisa masowe kuita sekuti matakshop, kuti tikaendesa vanhu ko ini ndinosara ndakabatei? Aleluya. Ko ini ndikanongedza vanhu kumuridzi, ko ini ndinosara ndakabatei? Aleluya. Ndosaka maona sekuti nhau yacho yaita sekuti iri kurema kumuchinjiko, nekuti ine vari kurambira vanhu. Vari kunyepera vanhu. Haleluya. Zvaitawo sekuti vanhu vanofarira nhema. Panotaurwa nhema makaona kuti panowandwa stereki. Pane basa raMwari rechokwadi chairo chairo panoita sekuti panodzudza. Mufarwa muri. Ndo nhau yatiinayo muzuva ranhasi. Saka tiri kutaura kuti vana baba nana amai hamuna kurasika kana muchinge makanzwa kuti chitsividzo kuti ropa remupenyu rinofanira kuti risangane nedziva. Munotendwa nekuti magona kuzadzisa sekureva kwake. Muvharwa muri. Amen. Haleluya. Amen. Saka tinofanira kuti titende kuti takakomborerwa. Tagona kuuya kunosangana nemuridzi webasa achitaura nhau yake pakati pevaungana. Muvharo kwamuri. Amen. Haleluya. Amen. Tiri kutaura kuti dai vainzwa kuti pane murume anotambisa zuva, naivo vangadai vaivhunduka kuti ko zvaitwa nani. Haleluya. Amen. Naivo vouya padare vakataura vakati, ini baba handingaende pamusha wemwana ndotaura kuti inini ndauya ndini baba. Haleluya. Amen. Muvharo kwamuri. Amen. Iye mwana kana achinge anzwa basa rinoshamisa kudai anofanira kuti auye kuti ndakanzwa kuti kune zvakati zviri kuitika, ouya padare ogara. Haleluya. Kana vaine mibvunzo yavanoda kuti tine mubvunzo, vouya vosangana nemhinduro dzavo. Muvharo kwamuri. Asi zvese izvozvo Nyika yababa ngaizvidze zvose, irambe yoga ngaizvidze zvose. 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 Nyika yababa ngaizvidze zvose, irambe yoga. Muvharo kwamuri. Munoziva zviyo kuti zvimere zvinomera nemazuva mangani? Matatu. Mufaro kwamuri. Vakati takaungana, baba vakataura vakati pane vane zviyo here? Zviyo zvakashayika. Pane zvimwe zvanga zviri zvemuteuro zvinenge zvatombokanga kwangwa. Haleluya. Zvatombobvurwa bvurwa nai, zvikanzi tipe izvo, zvobva zvaisa mumbiya, bva yaputirira. Vanhu vanga vakunopedza dziva. Haleluya. Zvikanzi ndoda kuti ndikuratidzei basa rakambobatwa naPauros. Haleluya. Muguruve nai. Zvikanzi baba Demstage vanga vasati vashaya. Vakanzi baba Demstage, enda unoisa mbiya iyi paunozoiona iwewe imo mudziva matichaenda umu. Baba Demstage, iro dziva ratinoenda iro rine njuzu, munoziva. Mufaro. Saka baba Demstage vaita sekuti vari kutya vachienda kunesa pavakanoisa. Vakanzi aiwa, enda hako unoita, hapana chinoita. Vakaisa pavakaiisa. Haleluya. Zvikanzi tichaitora mangwana. Yabva yatorwa mangwana kuseni, yabva yaiswa apa. Chishamiso, zvanga zvamera. Aleluya. Tiri kutaura kuti ibasa rinenge riri kupangidzwa. Aleluya. Rekuti vanhu kana tichinge taritaura, naivo vanofanira kuti vavhunduke. Mufaro kwamuri. Kuti ko aita nhau iyi yakamboitwa nangana ndiani? Aleluya. Mufaro kwamuri. Asi nyika yababa ine nharo. Mufaro kwamuri. Asi hanzi haisi mhosva, nekuti kunyange dai vana veIsraeri pavakabva muIjipita, hanzi pane vamwe vakatosara imomo muIjipita, zvikanzi vamwe vakatosara munzira. Aleluya. Saka zvimwe chete nerwendo rwedu, vana baba nana amai. Musanyanye kubatikana. Aleluya. Kuti kose zvichiita sekuti ikoko vanenge vaenda vakawanda vari gurumwandira. Aleluya. Hanzi ndo zvinoita basa rake Mwari. Kana riri basa rechokwadi rinorwiswa. Aleluya. Saka kune vari kutosara vamwe vachienda. Mufaro kwamuri. Saka ndakukorokotedzai kuti makorokoto kune vabvuma zvavo kuya kunozadzisa sechitsividzo. Aleluya. Ropa remunhu rakanzi ngaisangane nedziva vakomana nevasikana. Hakuna ropa rinogona kusangana nenhaka kana richinge risina kusangana nedziva. Zvikanzi nechidyo munofanira kuda sei? Izvi zvakamboitwa kunguva yake yani yamuKristu pamusoro penyika. Zvikanzi ngazvirangarirwe mugare muchizviita kumakore ese. Aleluya. Mufaro kwamuri. Ndinotya kukudyirai nguva yenyu vana baba nana amai. Dzinenge dziri shungu dzekuti tigone kuyeuchidzana kuti chatakaunganira pano hatina kuunganira mano mano, asi takaunganira idi. Mufaro kwamuri.